Arms community care makanzwa sei mimi? Ndakanzwa mufaro zvakanyanya ndikataiwa Mwari vapindira vave nekundinyaradza kuva nedambudziko randanaro ndane makore. Ndakangogara ndakatanga ndichigwesha zosvika dzamara mazouya zvinhu zvakabva zvatanga kushanduka. Aiwa ndikunzwa kufara chaizvo kuti Mwari dai vapindira ndafambawo. Tinotenda. Aiwa tinotenda. Makanzwisisa here zvamakuzonoitwa kuSheltering Arms Community Care Home? Ndakanzwisisa. Tsanangurire tinzi makunzwa kuti varuda kuita sei neupenyu hwenyu? Vada kuti upenyu hwangu huchinji ndizokwanisawo kufamba. Handiti? Zvaitwa naRuti zvaishongorotsa zvakanyanyisa zvaisvika pakundibata nekuti mwana wekuti aiti akamuka kuenda kuchikoro aisiya andichinja nekuti tasati tawanirwawo mapamba. Aimuka ondichinja ogadzira oenda kuchikoro. Abva kuchikoro paaindisiya ndopaaindowana ndiri. Nguva yekuti aite homework aigona kutana kuma 11 achada kundibikira, achada kuti ndigeze. Dzimwe nguva anondowana ndazvimesera zvese mwana ndiye aisvika achibata basa iroro. Tinoda kuti tiende kuSheltering Arms kuHarare. KuHarare makunowana bhedhu renyu, makunorara pamubhedha. Kunokuti kuziva kuti takasiya pasina mubhedha. Zvichokwadi. Wakazouya here? Usati wauya? Ndo patikutanga makunorara pamubhedha, makunobikirwa, makunogezeswa, makunoitwa zvese zvinofanira kunge zvichiitwa paupenyu hwenyu. Muchidya zvakanaka, mugere kuHarare. Dambudziko zvese zvanga zvichiitwa naRuth zviya zvatorwa neveSheltering Arms vakuzviisa mumaoko mavo kuti upenyu hwenyu vaite zvese zvinodiwa pamuri. Nemashoko aya muri kutambira sei veSheltering Arms Community Care? Ndikuvatambira nerudo rwavo zvikuru zvakanyanya mukati memwoyo wangu. Vandidzikinura ronda ranga rakunetsa kupora mukati memwoyo wangu kuti zvinondodii mwana makore ake ndakutomuomesera. Saka ndoda kuvatenda zvikuru nerudo rwavo kubva pekutanga. Nemiwo handikusiyei Mukoma Sly. Epasiremi ndaendakazvipudza ndotindaenda kungoti zvitipore. Shame. Aiwa Mwari vane zano neupenyu hwenyu. Mwari vane zano ende vanokudai. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Thank you so much, viewers. My name is Sylvester Tafumane. We are here at Sheltering Arms Community Care. We are making a follow-up to the story that we gave you last time when we took Precious Tsvedemu, who was residing in Chiweshe in Bare area under Chief Makope. When we came to Sheltering Arms Community Care Solutions, we highlighted to them that we had a patient who needed attention because of the serious injuries that she has on her back and also on her leg. She is on a wheelchair and she needs some help. They accepted our plea and we brought her here. So we are here to check again on the progress that had been made, comparing with the type of life she was experiencing when she was with her own daughter Ruth when they were in Chiweshe. But Sheltering Arms Community Care took the burden
of her daughter, who was the first caregiver. We gave you that story before. Now we are back here to find out the situation concerning her health and her day-to-day living, if there is also any change in her health. Yeah, so let's get inside and get to see Precious Tsvedemu, and the story is for you to share. After all, there is life irrespective of whatever we meet. This case is one of those serious cases of domestic violence. Let's get inside and get to talk to Precious. Tiri kusangana pano pa Sly Media TV ndinavo tete Precious Tsvedemu tiri pa Sheltering Arms. Tamboti timboita recap kana mucharangarira takauya kuzovasiya panapa tichivatora kubva kuchuweshe. Mushure mekunge Sheltering Arms community care yati tanzwisisa dambudziko ravo uye kuti vari kuswera vakagara vari vega pamba uye vachichengetwa nemwana ane 10 years uye vachirarama vari pawheelchair vasingagona kunge vachisumuka vachizviitira mabasa nekuda kwedambudziko ravakasangana naro. Riri dambudziko rokuti pakaitika domestic violence pakati pavo nemurume vachibva vazokuvara musana pamwe chete negumbo. Iye zvinezvi vakugara vari pawheelchair. Vane tarisiro yekuti vachazenge vachienda kupararira nyatwa vachizonoitwa operation. Asi iye zvinezvi vakatorwa neve Sheltering Arms community care. Nasi tamboti timboita update chinzwa kuti varisi tete Precious murise Nofara makadi Mukoma Sly. Mukoma Sly vari right sterek. Ndikufara kuona iko muri kupenyerera. Ichokwadi. Good living yakubvuma ika mutauni. Yandibvuma. Atete. Alright. Kubva zuva randakakusiyai panapa zvakamira sei maringe neutano, muri kunzwa sei mazuva ano? Kubva pamakandisiya kusvika pari zvino pave neshanduko Mukoma Sly handidi kuhangunyepa nenhau yekuti veSheltering Arms vana doctor ari kupota achiuya achindiona ndichibayiwawo mainjekisheni ndichiitiswawo maexercise. Saka shanduko yapo nechekutanga makumbo angu tanga mabvi zvichidzika kumakumbo aivegara akatonhora kubva ndichiri kuchiweshe pese pataisangana paipai. Saka ndaiti kana ndikatsikwa kana ndikabatwa ndasingatombonzwi kuti pana ndibata kana kuti chi mutanga akangooma. Asi kuburikidza pakauya chiremba vachiuya vachizondiona vachizonditora mablood tests vachizoya nemaresults ndichizotanga kubayiwa mainjection. Chikwadi ndakatanga kunzwa kupisa makumbo. Ndakatanga kubata ndakarara kuti chii chiri kumboitika. Ndiri kutonzwa makumbo ese ari kudziya kubata zvigunwe. Ndakadedza ana anti vandogara navo ndikati batai munzwe makumbo angu. Chikwadi vakati zvasiyana chiremba vanogona. Ndakavafonera chiremba ndikati chiremba chinji yapo. Zvikanzi waone ndikati ndakunzwa hiti mumakumbo tonzwa kuti ropa chikwadi rakutofamba kuenda kutsoka ikoko. Ndakarara chero ndikagara ndisina kana masocks kana chii. Ndakutonzwa kutoti aiwa hiti ndakutoinzwa chokwadi. Saka kukurara makambamba ngepandambudziko here panguva mairara muchiri kuchiweshe naiye zvinezvi muri kubari nepamakurara ezvinezvi panyaya yekudzimba kwemiviri. Kudzirwadza kwemuviri ndaiti ndikarara nerutivi rumwe chete ndaiti nzwa marutivi aya musaidi muita kunge ndatsemuka zvezve ndonzwa kurwadziwa ndomutsa mwana kuti uya undiite sei uya undipindure. Chero kana pano ndaitomutsa kuti ndoda kupindurwa ndopindurwa. Asi kubva pandakatanga kubayiwa mainjekisheni ipapo kusvika nanhasi handichazvinzwa. Kana kumutsa kuti uyai mundipindure aiwa handichambomutsi. Ndikangorara ndarara flat kuzokanganwa kuti kunze kunei. Saka munoti kudini kubatwa kwamuri kuita kana chiremba ari kuya achizokuonai? Ndiye anotouya here kana ndimunoenda? Aiwa
chiremba ndo vanouya ndo vanouya pano pamba pangu oya wondi atenda ndiri pano wodzokera zvawo chiremba murikuzvionawo sei? ndikunzwa kufara chaizvo ndasingatarisire kuti ndo zvazvichaita paipai takasiyawo zvekare tichangokupinzai mumba tichiratidzwa kuti munondo muchazove murumu mavo vachazenge vachirara apa vachidi timbotitaurirai tinzwe comfort muri kubareka manga muchirara panyika. chokwadi tairara pasi aiwa izvotakurarawo pamubhedha pakatambanuka towaridzirwa tigezeswa ndichatsochinjwawo pamba zvakanaka ndichigarawo ndiri smart kana bhutsu amoniwo ndakutopfeka ndasiyaziva kupfeka bhutsu kuti bhutsu inopfekwa sei ndikapedzisira ndichiri kufamba asi aiwa izvinezvi aiwa ndasmart tete Precious. tinotenda zvikuru. Ko panyaya yezvekudya pane dambudziko here kana kuti zvakamira sei? Muri kupiwa chikafu chinoenderana muviri wenyu here? Zvakamira sei? Muri kubatwawo sei pane zvekudya zuva nezuva? Pachikafu hatida kunye pachikafu topiwa makuseni porridge nguva na8 todya kana ndine mapiritsi angu ndopiwa mapiritsi angu ndono na10 breakfast youya. Inge yakaita sei breakfast? Breakfast dzimwe nguva mana anti nana anko vanobika pana anko vanobika vanokukudzana vanobika nogona kunziwa nebacon kana neegg rakafraiwa kana nejemu kana nemajarini unobvunzwa unzi tokuisirai chii muri kuda kudyei wotaurawo kana tikapiro kana kuti 30 minutes wondopiwo kana mafruits macucumber maapple mabanana kana yogurt unobvunzwa nzi tokupai nhasi muri kuda chii kana tichida yogurt ndoti aiwa ndodo ndipewo yogurt ndopiwa kana ndichidawo macucumber vanondigadzira macucumber ndopowawo ndichirowawo fork nefoko makambe mazviita zvodya nefoko izvi upenyu hwese? Apa mune makore mangani? ndane 35 years. Kubva pa35 maingoona maiuziva spuni yekubikisa tini? Hamuna mvoti takuita honde here mukundipa zvebanga nefoko? kuseka zviri palanchi nemanheru zvakamira sei? palanchi vanovhunza kuti tokubikira ichi kana ndikati todawo makaroni kana rice kana maspaghetti kana sadza zvandichinzwa kuda ndo zvavanondibikira. Pasapa vanotogona kutiona nhasi handisi kuda sadza bikaiwo zvakati vanobika. Kaupenyu kwacho karisei kwaimboti? Kaupenyu kwagudhu chaiwo tinotenda. Ndiri kunzwa ndainzwa zvokuti pane vanhu vanombouya vachikuitai counselling. Zvakamira sei? Experience yacho yakamira sei kuti munoona munhu anouya muchingokurukura naye achikupaiwo zvaanofungidzira kuti information yakakunakirai pautano hwenyu nepfungwa dzenyu? Ndakazviona zvakanaka nekuti vanenge vachidzoredza pfungwa yekuti sezvo unenge uri kuchiweshe unenge uchionawo vanhu seapo neapo saka vanenge vachitaurawo zvine gwara rakanaka kuti chiremba kana vachiuya zvinoratidza kuti pane chenji muchatofambo pfuura izvo saka unotonzwa mwoyo wako kunyevenuka kuti aiwa munhu uyu ari kundikanselawo zvechokwadi. Zviya makambonge mati kuna Ruth mwanasikana wenyu, Ruth dai ndanga ndafa zvangu, pfungwa idzodzo dzapapi negood living mufa here? Aiwa handichambodi rusvinzwa. Kanozosara nanika upenyu akazo
akatozonditsvaga kakandishaya. Handiti tinotenda nemi nekugamuchira counselling yamune muchipuhwa iyoyo uye nokuteedzerawo zvinhu zvinenge zvichidiwa nanachiremba. Tikutendawo zvakare nekudya chikafu chakanaka kune zvakwakanakirawo pamuviri wemunhu anenge achinwawo mapiritsi. Saka tinoramba tichikurudzira kuti aiwa murambe muchiteedzera zvinodiwa nanachiremba. Todzokera panyaya mwana ari kupi? Mwana ari kukwekwe. Ari kuchikoro. Kuna ani kukwekwe? Kukwekwe kuna sisi vangu. Madzimai Priscilla. Ndokwaari. Ndokwaari. Ndokwakudzidza iko. Ndokwakudzidza iko. Zvakafamba sei kuti azopedzisira ave kukwekwe? Takapedzisira paya paari kubara achinditumira ripoti achiti ndakapasa nemusi watakauya naye panapa tichiuya kuzokusiyai achiona pamuri kugara. Zvakazofamba sei zvekuti aende kunogara kukwekwe? Saka vakazoti ayo mwana ngainditore mwana ndimuendese kukwekwe aende kuchikoro. Iyo madzimai Priscilla ndo vakatreka kuti tore mwana. Zviye madzimai Priscilla ndo vaya vakauya negrocery kuti kubare ndizvo. Ndivavo. Vakuchengetaiwo zvakadii chikamu chavaita muupenyu hwenyu kusvika pari zvinezvi? Vandichengetawo zvakuti kana ini ndega ndiri kutogutsikana kuti haiwa zvechokwadi nekuti vari kundibata semwana wamai vavo. Infact vakatoti utori munin'ina wangu nekuti tese taita ana mamoyo. Saka ndisisi wangu mukoma wangu nditori munin'ina wavo nekuti tese tiri ana mamoyo. Kusara vakaudza pai mapedza here? Aiwa hatisati takatongorisiya. Takangorisiya. Saka ikoko ndiri kuziva zvakare kuti ndo vaibhadharira Ruth chikoro. Ndivo here zvakare vari kumubhadharira kukwekwe kwaakugara kumbako? Zvese mayunifomu zvese zvekuchiweshiwo zvakanga akatengerwawo akazvisiya. Vabva vamutakura bvaendo kukwekwe kwaari akanotengerwa futi kubva kubhutsu mayunifomu zvese. Dai Mwari avakomborera shuwa. Chokwadi. Saka ari kuti chii Ruth ari kukwekweko? Ruth kwaari ane mufaro wakanyanyisa. Kana zvanga ari tinaye kuchiweshe mwiri wake zvatosiyana. Waita sei? Aonda? Simba. Ndafunga kuti pamwe aonda nokufunga amai. Simba ndasingatobhoziva kuti Ruth anotosimbawo. Asi ndafara chaizvo kuti aiwa mwana wangu ane utano hwakanyatso. Amune muchitaura naye pafoni? Tichitaura tese pafoni. Ndipo munotoita mavidhio call here muchimuona kusimba nanzwa mutaura zvokusimba? Totoita mavidhio call. Asi mune wifi? Tine wifi. Iye kwaari futi kune wifi. Zvakanaka izvi. Ndinoona futi mune entertainment ndikutoona makatogara padhuze nepaTV ya. Maione TV here kuchoichi? Aiwa TV tatisira. Rizi. Saka sheltering amuzari kuitira zvinhu zvakanaka. Vari kutiitira zvinhu zvakanaka. Hamuchasurukirwa. Handiti kuti achienda kuchikora akusiyai akuisai panze. Ozodzoka masikatiwo. Mui muchimbotarisa nyika. Zvitarisa nyika, mabhaiki vachingokuonawo everyday, nhasi vari panze. Zviya penyu parodhi ka? Muchiona vanhu vanenge vachipfuura. Vanenge vachipfuura. Right. Totarisa maybe tichipedzisa chirongwa chedu chinechi. Takatarisa nenyaya yakamboti fambei ikamboti mirei iri nyaya yeoperation yekuti munofanira kuitwa operation kuparire nyatwa. Handiti? Totangira pekutanga pekuti pane akambouya akuona zvikare pano paSlyMedia TV. Ndechipi chikamu chaakaita kunyange zvisina kuzobudirira zvokuti munoitwa operation panguva iyo? Kumashure pane akanga avolontiya kuti ada kundiendesa kuparire nyatwa. Zvakazotadza kuendera mberi nekuti mai vake vakazostroke. Ndobva anga kuitawo zvekurapisa mai vake. Ndobva tazodzokera vakazoya Mukoma Sly. Takazowanawo rubatsiro social welfare. Ndobva vandifonera pandanopiwa tsamba yesocial welfare
ndobva ndaenda kuparire nyatwa ndaenda kuparire nyatwa ndakatorwa ma-x-ray zvese ndikaitwa ndobva ndanzi pasina mari inobhadhara pasina mari inobhadhara social welfare yanga yapindira ndishandisa tsamba yesocial welfare ndaonekwa nadhokta ndobva ndatorwa ndaitwa matest ndobva ndanzi ndiende kune kwandakaenda ku-C8 ndo kwandakazonotsanangurwa zvikanzi zvoni chire munotobhuka kuti muitwe operation asi panodiwa mari. Ndikati ndine tsamba yesocial welfare zvakanakawo zvikanzi tsamba yesocial welfare yenyu panapa haishandi nenhau yekuti social welfare ine zvikwereti hakuna mari dziri kuita sei dziri kutouya. Ndikati zvino saka ndoita sei zvikanzi motonopema mari moenda kune kwaku-reception kwavakandiratidza kwandakaenda kunoitwa zvema-x-ray ndobva vanditi munoenda ipapo maenda ipapo munopuwa quotation yekuitira kuti kana makuenda kunopema mumwe munhu haagone kuzvitambira kuti mune dambudziko ruda kubatsirwa kuti muitwe operation munobuditsa quotation yenyu nemari yacho yanga yakanyorwa parisiti yanga iri 700 ndo zvechokwadi ndakazoipuwa quotation yacho nerisiti yemari yacho iri kudiwa 700 ndobva ndanzi date renyu takutorisa kumberi nekuti kumashure kutori nevamwe vane matsamba esocial welfare vakatoendawo kunopema mari varikupai futi vaikupai futi nguva yekupema mari yacho kuti ikwane yakawanda ka700 yakawanda chokwadi 700 yacho pandanzi date musi wa14 September. Alright. Aiwa tiri kutaridza kuti aiwa zvinenge zvichibuda zvakanaka. Then pane pamataura kuti munhu amai vake vakazosangana nedambudziko reurwere vakastroke ndokubva achitadza kuchireisa mari yakanga ichidiwa kuti achiramba achikuendesai kuparira nyatwa panguva iyoyo. Makadzwawo sei azotikundikana kuti murapwe? Ndakarwadziwa svika pekupedzisira. Ndakatanga kufunga kuti ini ndinorarama here inini handina chokwadi noti kana zvichitanga kudai kuti ndaona rubatsiro zvozonzi zvapinda nepamwe ndakashushikana nazvo. Misodzi yakambobuda? Ndaigara ndichichema. Ndaigara ndichichema. Then tabva tapuwa matsamba ewelfare yacho iwelfare ndobva arambwa futi zvikanzi motonopema nekuti social welfare haina mari. Makanzwawo sei vachitaura mashoko iwayo? Mama akabata tsamba yairatidza kuti mufanira kurapwa mahara? Chokwadi ndichipuwa tsamba iyo ndakazobuda hangu kuenda kugedhi asi pfungwa dzangu nemwoyo wangu zvasiri panzvimbo kuti saka zviri kumboedza kuita sei kuti ndakambouya futi zvikapinda nepamwe apa ndauya ndanzi ndonopema kupi pakaoma abemei chikafu chayamuna upenyu hwakaoma anditi? Upenyu hwakaoma. Asi tinonzwa zvekare kuti madzimai Priscilla vakakutengera grocery vari kupinza mwana chikoro ndo vakapledja futi mari yekuti mudheti kana achinge rasvika muno-operate. Ichokwadi? Chokwadi ndo vakapledja zvichokwadi. Makafarawo sei? Ndakafara zvisingaite kuti ihama yekuti mutupo zvioreva kuti hama asi veropa vanenge vachitozviona nekuzvinzwa kuti hama yavo iri padambudziko asi ndongozviti aiwa Mwari dai vanyatsowedzera pari kutapudza madzimai kuti pavatapudza ipapo Mwari ngavarambe vachiwedzera kupfuura zvavari kuda kuita. Kana vakafunga kuti vada kuita chakatika Mwari ngavanyatsovaropafadza chaizvo.
tochitarisa overall kubatwa zvakanaka kwamuri kuita panapa. Vamwe vese tine zvachikamu chatakaita, vamwe vakakuvakira imba, vamwe vakabhadhara school fees, vakatenga vakagadzira vakakutengerai magrocery, mwanazi bhadhara achitengerwa uniform. Panapa ndo pamakurarama mazuva ese pasheltering arms community care iri kutenwa kuno kuHarare. Upenyu nekubatwa kwamaita kubva zvamakasvika, imimiwo pasi pemwoyo wenyu muri kuti kudii nezvamuri kuitirwa nevesheltering arms community care? Zvandiri kuitirwa nevesheltering arms ndikutadza kunyatsotsana kuti ndozvitsanangura sei. Vari kundibata zvakanaka nemwoyo wavo une rudo, pasina kana kuita sei. Vari kundibata zvakanaka ende vari kundichengeta zvakanaka zvandandisina tarisiro yazvo. Nezvifuko nenaifi zvifuko nenaifi nekugeza nedhito nemafoam bath. Haiwa utomonerwa tauro mazombe taiziva kuti ndeye kuberekesa vana chete. Alright, mamusingazviziva ndeye kupukutisa vana. Tasingazvizive taitotaiwa tauro rekuberekesa mwana. Asi aiwa tomonerwa putiridzwawo wotopukutwa netauro rakaoma, wakutendawo swa pambedha wakutochinjwa wotopfekedzwa pamba. Mukada kutarisa vakatanga kumbondiona ndaita kunge ambuya vakare kare. Ndaitwa kunge munhu mukuru nekuda kweurwere neushaya kuti chikafu chakanaka ndochiwana kupi, sipo yokugeza ndoiwana kubikira, ndogona kudya kamwe chete makuseni ndozodya manheru mwana abva kuchikoro. Pamwe mochi kana mauchidya chinhu chakatonhora. Chinhu chakatonhora akasiya bika otongodya zvakatonhora. Kachinja kaupenyu urwere zvavo asi urwere zvavo asi vazhinji vakutoona kuti hashuva mwana mudiki, ndiri mwana mudiki. Vazondinakidza. Saka urombo unochembedza. Urombo unochembedza. Nekushaya kunochembedza. Kushaya urombo unochembedza chokwadi. Zvinoita isana Mukoma Sly togona kupedza totomuzwa sabhuku kana ukashaya. Imimi hamuzosvika ipapo. Kana zvanetsa kawashaya uchiri mwana mudiki unobva wanzi mazviona here. Ukatodzwa makore ako unoti munonyepa muri kumupa makore emwana mudiki ndozera rake ane 40 years yakuti tanga ane 8. Pamwe tichitanga vanhu vazhinji vachitanga ndiona paSly Media, vamwe vaifungidza kuti pamwe ndiri kuma 43, 53 years, vasingazototi aiwa 35 years. Ende ipapo dzatombosvika 35. Dzasati dzatombosvika 35. Igore riro zvena takasangana kuchiveshe 2023. Yeah. Tinoziva kuti mamuri kuma 32 iko kwadi ndizvo something like that. Aiwa tinoda kutenda Mwari. Mamwe mashoko amungada kungotaurawo zvenyu marenge neupenyu. Kune vamwe vanhu varasikirwa netariro, vakaomerwa, vanga vari pasituation yamaamuri patakasangana nemi kwaMambo Nyamaropa muri mudare muchichema kuna mambo muchikumbira kuti Mwari vamambo ndatambudzika upenyu hwangu hwakamira hwakadai. Kune vari musituation yakadaro uye nepamasvika apa mungavapewo mashoko ekuti kudii imimi nekuti maapa nechimwe chidanho pane kamwe kaupenyu kakasiyana nekamaamuri mega muswera makatandara mega muchichengetwa nemwana mudiki. Asi kune vanhu vachiri musituation yakadaro, kana vachikuonai vachikunzwai munovapa kurudziro yekuti chini? Ndinovapa kurudziro yekuti mhuri yeZimbabwe kana uine dambudziko rakafanana nerangu kana rakada kusiyana nerangu, tinokumbirawo kuti unogona kutsvagawo vanokubatsira. Zvakafanana nedu Sly TV, mukavatsvaga Mukoma Sly vanokwanisa kukubatsirai nepavanokwanisa napo.
ukangogara uine zvinhu chingokuremera kuti ndingosiya zvakadaro pamwe kuda zvinogona kubatsirikana nenguva, zvinogona kunonoka kana kubatsirikana nenguva wozosviko pachidanho chandava ichi. Saka kuvakurudzira kuti ngavarege kuhwanda nedambudziko ravo, ngavabude pachena. Handiti ndini ekupedzisira kune vanokuchengetai mazuva ese, vanokugezesai, vanokuchinjai, vanokuzoraiwo mafoni patama muchata munotiwo kudi mashoko enyu kwavari? Ndinongoda kuvatenda nerudo rwavari kundiitira pandiri, nekundikanselawo, nekundigezesawo, nekunditirawo rudo. Hakuna chinhu chakakosha sekuitirwa rudo nemunhu wausingazivi. Akubata zvakanaka, chikuitira zvakanaka. Ndongoda kuvatenda kuti vasaitirei ndega, kana nevamwe vari kunzi vanokwanisa kuvabatawo zvakanaka semabatiro avari kundiita. Handiti aiwa, tinotenda. Pachine zvimwe here? Aiwa hapa. Handiti mhoresai munhu vanhu vairi vatatu hameno kwavari ikoko. Ndoda kukwazisawo sisi vangu madzimai Priscilla vari kunyika yeEngland. Ndogozokwazisawo mai vangu, ndovatova mai vangu kunogara Ruthi kukwekwe, kuti aiwa mai vangu zvikunzwa kufara. Ndofunga kana muchindiona ndichitaura mwana wenyu mautozviona kuti patova neshanduko iripo. Vasingade kutaurwa vaya vakakuvakira imba. Ndozokwazisawo sisi vangu vari kuSouth Africa vakandivakira imba. Yakakura zvakadii imba? Imba ndakavakirwa ine 4 rooms, ine bedroom, ine bath, ine toilet, inopinda wheelchair nekubuda. Ndozokwazisawo baba vangu Chifi Nyamaropa, Chifi Makope, vese ndovakwazisa kuti ndovatova nababa vangu. Hakusisina mumwe wandichachemera kuti ndazoshaya baba ndazodii. Ndinoda kungovatenda. Handiti aiwa, tinotenda. Muri Zimbabwe ndivo tete Precious Tsvedemu vamakaona tichitanga kusangana navo panapa 2023. Zvinhu zvakaoma vari pamusha pavakanga vari. Isusu takasvika ipapo vatodzingwa vasi vapuwa notice, asi Mwari vakazopindira. Chief Makope vakapindira vakavapa pekuvaka. Amai vari kuSouth Africa vakavavakira imba. Vana madzimai Priscilla vakapindira vakaita zvese zvatava tichitaura zviya iye zvinezvi vazobatwa kumbundirwa chaiko neSheltering Arms Community Care inotungamirirwa naAnji, uyo zvekare vachishanda pamwe chete naAnti Dudu neimwe staff yavanoshanda nayo pano paSheltering Arms. Tiri kunoku kuTenward kunharaunda yeHarare. Sheltering Arms iri situated murodhi inoenda kudziva raSekwa, ndokwairi ikoko kwavanotiwo kuFalcon Park ndokwavanogara. Ayo kune dzimba dzakanaka. Vanoziva dzimba dzearea short pamba pavari kugara tete Precious mukati ndo takakuratidzai area yakanaka ine security ine maCCTV camera zvokuti ayo vanhu ava vagere zvakanaka panapa. Uyewo havasi vega, tichange tichikupai vamwe mavideos ekuratidza vamwe vanhu vaitwa embrace necommunity vaitwa embrace neSheltering Arms Community Care home iri muno muZimbabwe. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tosangana mune zvimwe zvirongwa. Sharewo maprograms atinoita nekulaika pamwe chete nekufollowa. Sylvester Tafumana, simbi yebasa ndozita. SlyMedia TV, building bridges. Yeah, thank you so much for viewing. You have seen it for yourself. You have heard it for yourself. Precious is on a road to a recovery. We're just waiting for an operation. Then after that operation, which will then continue to have a rehab, which will involve some exercises after going for
for an operation at Parrenyatwa Hospital. We want to thank everyone who has taken part in her life, including looking after a child who has now been adopted, and she's now in Kwekwe. She's doing well at school. As you are aware, she's a bright student. We're expecting that one day she'll go to the universities, one day she may go out of the country, one day she can be a nurse, because that's one of her dreams. That was precious for you, what she went through, and the life that she's experiencing right now. Can I take you back to situation? He said, no. I like and I want and I love the life that I have been given by Sheltering Arms Community Care. Please share this video to everyone so that they can hear this testimony of how Sheltering Arms Community Care has transformed the life of one of their first patients who is Precious Tsvedemu, 35 years old. There you are. See you in the next video. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.